vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages pachirongwa chedu chiya cheavo vari kudiaspora. Kana uine zvinenge zvichikunetsa zvaunenge uinazvo, you can come to my inbox, then you can share with me your voice note. Ndinokwanisa kuzongoposta your voice note panapa padare. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitopa changu. Ininiwo ndikutsvakawo advice. Nemudzimai wangu tinodanana, but seems as if your family are the ones that are coming in between me and my wife. So nemudzimai wangu patakauyawo kunoku ku-UK, me and her, we had one goal: to build a better life together. Zvino takazoti tava kuno ndopatakabva tazoona kuti the situation had slightly changed, because patainge tichiri kuZim, we just thought kuti we were going to be here in the UK for 2 years tichinzwa dzimwe mari dzatainge tichiudzwawo nedzimwe hama neshamwari dzainge dzakauya kuno ku-UK. Saka kana uchiri kuAfrica, kana ukanzwa munhu achikuudza kuti inini ndikuwana mari yakati, unobva watofungidzira kutoti ka 3,000 kana kuti ka 4,000 pound ikako kanobva katondisolvera maproblems angu ose, because to be honest, kana uchiri kuZim, mari iyoyo inenge iri mari yakawanda. 3,000 pounds a month, it can solve all of your problems like for a very long time. But takazoti tauya kunoko ndopatakabva tachizotanga manje kuona the reality of life. Of course kunoku, the life that we are living, it is way better than the life that we used to live patainge tiri kuSouth Africa tikazodzokera futi kuZim. Zvinhu pazvakatiomera kumusha, I can never compare that with this place where we are living. Zvino mukomanashi patakaona kuti marentals anodhura, even the life, it is quite expensive. I don't want to lie to you. Nemudzimai ndopatakabva tazoti we need a different strategy. Tikabva tachizoti it was far much better kuti kunoko tinge tichizozamawo kugadzirira ramangwana revana vedu. So there was a lot of pushback from my wife's family. That was the first time that we had an encounter. Tikatomboudzana mashoko nevamwe sisi vemudzimai wangu, because vana tainge takavasiya vachigara naamai guru. So amai guru ava vaifungidzira kuti kana tikatora vana, then it means kuti we will never take care of her again. So takatoudzana mashoko pamaWhatsApp mukoma zvekuti kana mumba nemudzimai takabva tatombonetsana mushure mekunge tatukana naamai guru. Ndikabva ndati aiwazve vana ava vanofanira kuti vange vachiuya kunoku, because kunoku I strongly believe kuti that is where their future is. Iye akabva ati waiwatuka sisi vangu, zvikati hama dzangu haudzidi. So that was the first time when she mentioned that kuti hama dzangu haudzidi. Fine, we settled that. Takazoti vana vauya kuno, then we tried mukomanashi tainge tichiedza, but wanguwo umwe mwana wandakazvara one of my ex-wife that I had in the first marriage, mwana uyu ndakazoti naiyewo aifanira kuti anga achiuya kuno. Pakanetsa kane mukomanashi, nazvino nyaya idzodzo dzinongoramba dzichingodzoswa mudariro yekuti iwewe hama dzangu haudzidi, but dzako hama ndinodzitrita zvakanaka, in which mwana wangu anenge achinzi yako hama ndikuchengetera hama yako. And it really gives me a lot of pain in my heart to hear my wife saying kuti mwana uyo wandakazvara first wife hama yangu, and I am taking care of your relative, in which I will never get anything back. But I know kuti mashoko iwawo ari kubvepi. Mashoko awa I know for a fact kuti she is being coached and coerced by her elder sister. Zvino mukomanashi nemudzimai ndinoti kana ndikagara naye pasi, kana ndikazama kumuonesa kuti onaka upenyu hunoda kuti tinge tichiwirirana mumba, murudo zvekare nemumarongero, because iwewo kana ukateerera zvose izvo zvaunenge uchiudzwa nasisi vako, then you try to implement those things mumarriage mako, hazvizombofambi zvakanaka. Kweingawane paya pavakakuudza kuti vakabata banguru vaine girlfriend, iwewo pawakavati sisi rambai munhu, vakangoti ndichazoona. It shows kuti ivo she respects her own decisions. Why is it iwewe vasingakwanisi
kurespecta madecisions ako uye zvekare nemadecisions inini andinoita. So we have been fighting, me and my wife. So to make matters even worse, nyaya yava kuitika mukomanashi ndeyekuti inini nemudzimai wangu tava kunetsana, because sometimes ndinoti kana ndakabata foni yake ndinotoona mamessages anoratidza kuti anenge abva mukutumidzira sisi vake mari uye zvekare nevabereki vake. I asked her, akabva anditi, you know what, inini ingawani ndiri kushanda mumba muno muvana vari kushota chikafu here, am I not even helping you nekubhadhara mabills? The car that you are driving, am I not the one that can even pay for it iwewe usati watombowana mari? So mukomanashi, that is the situation right now that I am facing. Ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira in this situation. Ndoitawo sei because mumarriage mangu mava kungogara muine bopoto so much that mukoma, to tell you the truth, ndino umwe munhu wandava kutaura naye simply out of desperation yekuona kuti mumba macho, of course we still love each other nemukadzi, but hatichakwanisi kuronga pamwe chete. Umwe noumwe ava kuita zvake, zvaanenge audzwa nasisi vake ndo zvaanotevedzera. Pane pamwe apo paakatombonzi tumidzira 2000 ndinge ndichitanga chitable, anzi chitable ichi tichazoisa baby way. 2000 iyoyo mukomanashi, it never returned back like she had told me. Ndikanyarara zvangu ndichiona kuti nyaya yacho inozonetsa. So nekuda kwekuti mukuzonetsana muya kana wava kuda kuonesa munhu, ndakazama kumuonesa kuti tarira, right now you are saying kuti there is another project that you want to do with your sister and I should not get involved, but do you still remember kuti takambotumidzira mari yainge yakawanda 2000 pounds mukoma yatakatumidzira ikangorova. Akabva atonditi, iwewe shamari, I know kuti hama dzangu haudzidi ende ndakatozviudza kuti munhu uyu haanei nehama dzangu, chingogara neni uchingozviudza kuti inini handina hama, but inini kana ndava kurongawo nehama dzangu chindisiyawo. Ndakadaro, I really do not know. Kukuudzai chokwadi mukomanashi, when we were still back in South Africa zvinhu zvainge zvakaoma, but the stress that I have ndiri kunoku, sometimes I so wish kuti dai ndaikwanisa hangu ndaidzokera kuSouth Africa like iyeyo musikana wandiri kutaura naye iye ari kuSouth Africa mukoma. I am even telling myself kuti it is so much better that I relocate somewhere naye musikana uyu. I don't know, please give me advice. Thank you with the show. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana uinewo zvinenge zvichikunetsa mumwoyo mako, you can come to my inbox, then we will share your story here on our program. Zvakangoma hazvo vedu we. Uye zvekare kunyika kwaunenge uri, kana kuri kunzi kunenge kuine maorganizations anobatsira vangava vari vanhu vekuzimu specifically vanenge vachida kubatsirwa nemapepa uye zvekare nezvimwewo zvakangosiyana-siyana. Let's say kuti munhu ari munyika imomo then haana mapepa akakwana, maybe kune dzimwe nyika dziri advanced kunenge kuine mafood programs. Please do come to my inbox and then you tell us kuti munhu kana ari kunyika ikoko kunenge kuine maprograms akadaro ekuti they provide shelter for those that are undocumented. Please, you can come to my inbox, then you tell us kuti vanhu vanozvifambisawo sei. Then kana kuine zvakare avo vanenge vachida kudzidzisawo kuti if you want to migrate you do A, B, C, D, you can also come to my inbox, then we can give you a slot here on our channel. Reketai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi I never thought kuti zvinhu zvainge zvichazodai mukomanashi. Kutaura chokwadi mukoma, ini handina kana mafeelings nevamwe vanhurume, but nekuda kwekuti ndainge ndichidawo mapepa ende uye zvekare chitupa chacho ndatova nacho chemuno muSouth Africa. Ende kana ndichiti chitupa mukoma, not zvezvo kungoti unotongobhadhara wobva watowana chitupa. No, chitupa chekutoti kana kuzimu ndinotoenda. Now the situation that I am facing is that ndiri kugarawo neumwe murume wemuno muSouth Africa. He is my husband and I am his husband as well. So nemurume uyu mukoma
takangosanganawo mumastreets umu. So mukuzonotaura akabva azondipfimba, akabva anditi iwewe ndinokwanisa kukubetsera so that unge uchizokwanisa kuwanawo mapepa emuno muSouth Africa. Takaramba tichingotaura mukoma, and he then told me kuti he could get me a visa, but there was just one tiny problem. That was when he told me kuti iye ainge achida kuti ndinge ndichizova mudzimai wake. Mukoma nashi ndikati mudzimai wako like kanjani? Akabva anditi right now anditi you are an asylum seeker, but ndinokwanisa kukubetsera, then kana tikachata as your husband, you are my husband as well, then tinobva tazoenda, we then apply. Mukoma nashi pekutanga ipapo akanditi there won't be any need yekuti inini naye tinge tichizorara tose tichidi. Akangonditi zvinenge zvingori zvepafoni, as long as uchizongondifadzawo pafoni and umwe nomwe anenge achigara kwake, handitomborina kana problem. Then mukoma nashi ndakabva ndabvuma ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichingopretenda as if I am gay. Yepano mukoma nashi patainge tichida kunorenyuwa zvekare visa rearia, ndopatakabva tazonzi painge pachidiwa sufficient proof yekuti we were staying together. So mukoma ndakambogara ndiri patemporary kudaro, kudzamara ndaona kuti ainge ari ma1, ndopandakabva ndachizotanga kugara naye murume uyu. Ndikamuudza kuti you can have your space, I will have my space, uye ainge achinditendedza kuti ndinge ndichiuya nemagirlfriends. Nazvino anotonditendedza kuti ndiuye nemagirlfriends mukoma, but kana achida nezvangu ndinotofanira kutoti ndinge ndichienda kunorara naye semukadzi wake. Mukoma nashi ndipo pane dambudziko. Ndava nemakore ndichingorarama mazviri zvinhu izvi such that it is affecting me. Mukoma, please ndibetsereiwo. Ndipo paya apo pandinozoona kuti zvechokwadi bhaibheri rakataura chokwadi kuti you can gain the whole world, asi if you lose your soul you have lost your soul for real. Mukoma nashi ndinawo mapepa emuno muSouth Africa, motikari idzi ndinongonotora nezvikwereti. Anything that I want I can have it. Kunyange kana ndichienda kumusha ndinenge ndiri fully loaded and handitomborina kana maproblems zvachose, but I have lost my soul sleeping with another man. Mukoma, mwana ndinaye zvangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari munomu muSouth Africa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndakambotanga ndichanyepa kuti inini ndiri gay, but pane pekuti home affairs yakazoya iyo yava kuti turikuda hanzi sufficient evidence inoratidza kuti vanhu mimi muri vaviri munodanana and you are husband and husband. Pakaipa asi mavanzwa here mukoma vedu hanzi I have realized kuti shoko raMwari rakataura chokwadi apo parakati what will it profit a man to gain the whole world and to lose his soul. Hanzi zvose ndinazvo mapepa chichi ndinazvo, but I have lost my own soul. Mangwani regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pandakauyawo kuno kukumeri kwemakungwa, life in Zim for me was very tough. Saka pane vamwe mother avo vakazouya kumusha, ndipo pandakabva ndazosangana navo mother ava. Makore acho iwawo pandakazouyawo kuno kukuchando ndainge ndiine 23, saka ivo she is older than I am ne21 years. Saka ndakangoona tiripo parufu paya vainditarisa kani mukoma nashi, ndipo pandakazongoita zvivindi vakabva vanditi watouya kuzokumbira manumbers angu, ndokubva vazondipa mafone numbers avo. Saka vainge vongondituma mukoma nashi, ndokubva tachizotanga kudanana paya, but takazodanana mushure mekunge ivo vazodzoka kuno kukuchando vakandisiya kuZimu mukoma. Ndaingogara ndichingotumidzirwa mari kani pano nepapo, ndobva ndatonzi baby enda unotora mari, baby enda unotora mari, and I kept this relationship as a secret even though ivo vainge vachida kuti everyone was supposed to know. The problem is that I am married mukoma, ndichiriwo mwana mudiki. I am married and it is a sham marriage. On paper I am married, it is real
and to tell you the truth, I am not in love with her. Naindoita will say, currently hangu in secret, I am looking for a young woman who is willing to become my wife, but I want someone who is from Zim so that I can skip from this visa, then I can be on her citizenship kana aine visa kana ariko mukomanashi who is willing so that I can divorce mother ava. Please, she can give you her phone numbers. Tova tangoita zviripo. Like I told you, ndichiri mwana mudiki, saka handisi kuda kuti ndige ndichizobva pane imwe chembere ndichienda zvekare pane imwe chembere. Saka kana kuri kunzi mukadzi wacho anenge ari mukuru kwandiri, she needs to be at least 31 years and below. Apart from that, no, I do not want to do it. I am scared kuti if I just dump her like that, this woman mukoma, she knows a lot of people, une mari dzake, she can have me lose my residency and everything that I have worked for. Mukoma, kunyangwe zvikanzi ndinge ndichishingirira pane pamwe paya pekuti unyazokuona kuti munhu waugere naye, she is getting older by the day and it seems as if you are getting younger by the day. Saka metsi dzacho adzibude. I have been cheating on her and as for now I have tried mukomanashi. I do not want her to find out. I can just pretend kuti I am going out with my friends, ndinenge ndichitoenda kutonoonana nemababy, but problem iripo ndeyekuti vamwe vacho vasikana vandinodanana navo, they do not want that responsibility of then helping me out after I would have dumped this woman that I am staying with. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kana uri 31 years and below up to 18 years and if you are willing, please, I need you. Ipa mukomanashi numbers ako. Ma1 hanzi ndaingoda kungouyawo kunoku kumhiri kwemakungwa ndokubva ndangoita sekunge ndinomuda. Ma1 kana kuri kunzi munenge muinewo zvinenge zvichikunetsai, you can come to my inbox and then we can talk about it. Let's meet again in the following episode.